Right, Mado. Yes sir. Big again. Mubvunzo wangu wandinawo pamusoro penyu. Neniwo zviri kwandiri weni. Simudzai baba. Ndezvokuti hopu yokuti mukadzi. Munayo here. Ndizvo zvandiri kubvunza kuti iwe une hopu here yokuti baby kana une baby wo rimwe raunombo. Andina panapa asi ndinawo mabhebi. Nawo. Hopu. Andakati hopu ndine vashoma kuti kwandinenge ndichitambira ndoko vanenge vari. Zvokutoti anytime ndonongouya naye. Atori free kutoti anogouya anytime. Sikazoita anenge achinyebera kuti anenge achindichese anozoziya ndoiziya kuti tichitaurirana. Kana akati ado kuda anenge achinyebachi. Hapana. Hapana. Asi pane zvamakamboitirana here zvokuti iwewe wakaona kuti tilavhi wako. So far makisi nemahagi. Ndikurwa mari. Nekutaura zvekunyeba kunzi ndichagara newe. Nekunzi zvonitokuda kana kuti artist unoda ndeapi kana kubvunzwa makala unofarira nechikafu. Saka pane zvese zvamakambotaurira pane here anything chawakambopiwa chekuti iwewe une chinhu any proof of love. And so far tisingapinze Valentine yekuti Vale yakaitika ari kuholiday yekumusha kwavo ndo chete zvandingoziva. Ana chakambodi. Saka muna kana iwawo magift atina takambopanana. Tingovimbisana tina magift atakambopanana mapresident atakambopanana. Since tungomhanya tese. Yakuti anonisiya but asi padeni munozivana uku neuku kwese. Besides ini ndinongoziva mba kwavo iyazi kwedu. Secret wise unotombondorara ikoko. Aiwa kana momzi yacho unopopota. Basi mntu anenge aripo natsano ayo. Akutomboendika. Ani makore mangani? Ani 22. Ndiani futi anonzani? Patricia. Kwachinja futi. Shasi kana apere ngoziva. Nemwana ngachitondida weza unoziva ndingachitezi video. Iwe chanombonya yodirwa chii? Skiri. Ripi. Irori. Era unoita skiri nderipi iwe? Handinawo ripa papa. Rei. Chingotarisa zvandiri chete. Tune. Apa takapfeka masocks white. Aiwa, okay. Socks white. Iri chii gumbere kana izvo? Handi socks white. Iri gumbere. Secret socks. Iri socks here kana gumbere. Masocks. Masocks. Ai masocks. White. Visa tone. Ayo wakandakati ndati akunamirira twakanamira. Masocks ekunamirira. Ndikunamirira. Saka already hati nasukira kugomba nditi. Ndikona kugomba. Saka ungochifamba na artist upi manasi. Ndimuridzo. Ndiwari ngochitemba naye. Handari ko. Aya ukundikoma ngoma wakuswa naye ndu. Kune kuno wafana Zimdanzo. Ndati anzani? Edu baba Harare. Baba Harare. Ako. Ayo awuzoti kungoma kunendwana nani. Saka big man. Dada D. Gasporia. Awafungidza kuti anojambisa dance ndiyani. Dada D. Tomboti iwewe nakina. Tomboti iwewe right now. Uri panapa une mari momwe mako. So far. Muna chino. Amuna chino. Tomboti waona kana $10 right now. Unogona kuita sei iwe? Ndo daiso. Ndo tsvaka mabondi $5. Ndotanga. Ndoisa uko. Mumavhesi ndoisa uko. Ndotanga kuti simple things zvandida kutenga ndende mabondi nakudhara andimboda kuti ndinetse munhu waiziya here. Ndoita munhu akangwara unyeberi. Apa kungoseka taura something. Aiwa ndizvo izvozvo. Ndizvozvo. Andida kubvunza here. Saka padhola nngoipa mabondi akawanda sei? Padhora reti iriko mazuva ano atifamba nayo inongoita kurodzera kuti pa2 here kana kuti pa4 waiziya. Aiwa taura the right rate. Aiwa pana inonzi the right rate yamawirirano. Okay, iwe unongoda zibundo here mabondi. Waiziya rekuti ndendine change yangu nakudhara kuti zvinzanga mprepare kungotenga chi pasina kuti munhu ndompinza busy kuti kuchange what waiziya. Unozongojira. Alright. 5 mabondi 5 mayusa. Walotokopera atobva atopinza muskiri iwe chitaura kuti unoita sei. Wanza watokopera. Chitaura zvako zvaunoita iwe ukapiwa 20 rezi. Ine 20. Unotaura joke. Yeah? Auna joke. Ano majubeki. Ndenda kumajubeki. Idora 2 kako. Iwe ubva tipoto. Yeah.
$3 2 chaichai ndobva ndaapo but akuri kuendwa munhu uchinosiya zvinhu ikoko bcause vana vanhu vaya vanenge vakachena kuchena kuita sei vanhu vasingarwari vanozozvadzo kwari kurwara ndiani hatingotyirana hazvina shasha nyemberi flint be careful unoona kupfeka aiwa papo uri right fana zvipfeka tutu irikidza kana kupfeka furiziti pasi chefuriziti aya panoita zvokuti hapasisina wakumwa tii ine shuga shoma hazvizoda ichipisa stereki papo uri kutaura chokwadi nyemberi zviriko saka iwewe for the meantime apa wakapedzera kudhandarini apa asi ofa ndipa fasting ndinenge ndatine month ndine month august wese yatopera ndichingofasta ndokudya manheru chete saka izvozvo ndikutaura kunzwisisa hatiti kuenderana ka hatisi kuenderana nemo ndatokapedzera kudhandarini kudhanda pane kurohwa samhanya kwete kurohwa kurova ningi bva ona uyu uyasikurumbidza iro chingopindura alright last year but one saka pesa apa uri kuita sei apa handipo haupo ndakauya nezuro ukauya nezuro wakaononoka anonoka asi hazvimbobata here aiwa usakeche zvinzwaro usachi zvezvezvo hazvisi zvekuti unobva tenge captain wazvo zvinongoitika zvega kani kopa zvinoitika pacho ipapo unoita sei unongoita kazvepapo aiwa unoitaka pasina bhebhi zvinoitika pasina toda zviripo kani chiro zvipi akadhemetu kana kuda kutirena kwacho nandodzidza sekunamana ndokutirena kuti munzwa munhu handisi kutirena iwewe ndiwe mumwe futi vasakambona nebhebhi kwandofambira unokuziva wakambozvionawo ka misheki futi ndezvaangasina ka akatokara asina yanga nevana pane vane kungodzizveda unzi nevana vapiwa kwenyuko uko wakutaura hatiti wakutaura nemonemo ndakutaura nemonemo taura kwenyuko hakuna munhu ane bhebhi iwe una bhebhi iwe aumaziye kani handiti wataura mufana handiti wakuda kuti tenderedza musoro handitaura mufana kushawo watemisheka ngasina bhebhi handiti kutaura zvemumhuri mangu inini indotaura zvekwenyu iwe hauna bhebhi iwe patikagara mira usataure zvezvo ndotaura zvekwenyu iwe hauna bhebhi johanisi haana bhebhi meja akafa asina bhebhi aka kanonzi ane akaka kaimboshanda kumakombe kanonzi ane kampani aka hakuna munhu ane bhebhi kwenyuko kwewakwaru ani ndine vana iwe kunyeberwa ndonyeberwa nani nonzi babani baba tanaka iwe asi vatanaka vazibuke asina munhu wakabata mwana wacho namaoko mwana ndobata munhu mukuru mumaoko vayarudza saka munhu mukuru ko ndiri kutaura kuti muri vapana asi zvokunyeba haife yanyebere fili aziriko ndingazviramba wese zvekuita se zvakunditaura achokwadi wese but izachi hatiri kunyeberwa nekuda kwakuti uri munhu mukuru wese zvakaipa ndiri munhu mubana ndakakuona uchienda kukireshi ofyasika basi atakadvantage iyoyo kuti ubva tanga kundinyebera wese handina kunyebera ndakunyebera kuti chii ndakipa baba zvokuti inini wako wasina mbokuona hausati wandiona kwandinofambira unokuziva here aiwa kuti kana padhuze papo sha unofanira padhuze papi iwe mumareni mabhebhi angu mangana ndiwopo marani mupi mwezi muno muna sekendi ofyasi mune bhebhi here muno wopo tuvana saka urudana tuvana kuti tivana tudiki ka achitira tuvana katwara chimuko zvisaizi yedu zvipi utangozozvida tokusungisa iyo ndakamudza chimuko chandikuderera anotanga kuzvida saka china chakanaka papa chino andikudodira plani saka nhasi kurara upi Mado amausiku ka asati rare atsvaka une mariro tunobata maoko kupi ndekupi kwafiwa akuna mafiwa saka hanzi kundorara kupi kugomba kana munhu anoda kuti upinde mugumbezi mako wakadai so
ani masuku ani Yani. masiku umu munotoda angu manje Izi. Urikuona igumbero riri. Iri. Gumbo mbana. and lotion Zvinhu serious. serious yeiko Haputseke. ngano zvanomboite ngono Ani kuita chi? kudaisu kuita white today Ani ndakamboita white kuita sei? Mado akapedza kugeza rini ndageza nasana mafuta Baba, simudzai meira. simudzani zvine masare tabvisa bhutsi Ainobviswa. zvinhu uyo Mado wasika wagezera upi ndagezera matereri ndikwani kwagezera kwagogazi yangu Kokuteni kwenyu unombogeza were. kune kuri busy Busy. augezeke aiziya kune kwawanda oh kozi manoja ane hama dzawo dzavakane Pawageza hati wageza wadi kuchinja hembe. ndasiri pamba Kana kuti watochinja. andina Andina. Unochinja? Mabhuruko manganayi? ndakapfeka iri 1 iri nebottom iri neshort nenduwo gasket tone gasket rako Gasket. ndafana ndiperusha Irimo. irimo chinonacha but muna mabhuruku awobhuka mukati umu muna wobo bona takati irode kutanga mira tone atanga gasket Toda kutangira kugasket. Usabate usabate. Isu ndisi tinobata. 1 gasket Mira pane chakaita sumbu mukati umu. mira gasket aya mira Mado gasket toda tichi Mira. Toda kuerenga. mira kuda sabate kuda Kurova. gasket toda tichi Chiverenga wega. 1 2 No, not 1 2 chiko. 3 1 2 3 zvinhu zvatisingawoni. 4 Kwechi. isana masiya manu zakadaro manu Kwechi. Icha uchiverenge. 5 unongwana nowawa ere Adimwe newewa, ndimwe kuti tasha dzini ani. Atanga ashandiwe. bataka muku Ndikunza moto. fridge Right, boss Kilizo. already bo Ndinawo boss manyama. Hadi ndoma boss manyama. mandandi Hadi ndoma boss manyama. anovhota asina zvitupa Hadi makandovhotera kupimisa zvitupa. Nekwaivhotera zvirema, hadi kwaivhotera zvirema. Hadi kuSouth Park. Hadi ndokwaivhotera vanhu vasina zvitupa nezvirema. okay South Park. ndokwangwari Ndozvataura boss manyama. Ndokwavandovhotera vamwe vacho ava. Vari kutaura zvinhu zvakadaro. Ende evidence yacho yevanhu vakavhotesa vanayo. Vanogona kuzvimirira vega kana tichinzi chabhenda. Because vanogona kuzvitsanangura. alright ayo Yeah.